ai kwa Sawira mandifonera kuti ndiye kunokupaki kwakanaka kumusha kwaita sei Sawira zvatakushedzirai kunokupaki ndezvokuti kumba kunyaya yandinayo haidi kuti tigotaura pamba pane vana nokuti zveso manhero adarika yakatoita mberembere zvekare saka tati tingavhiringe vana nyaya iripo Sawira murume wangu yatova nemasvondo maviri 2 weeks anobayiwa yo vaccine ndo yaakanobayiwa saka pa 2 weeks apa aiwa hapana chiri kumboita tiri kungorara kana kwangoedza hapana kana action kana bedroom hapana kana action saka pandiri kumubvunza ari kuti anzi kuvaccinate saka ini ndatozvishaya kuti izvoni ivaccination yerudzi yekuti yakadai so inobva yauraya musha yevanhu ini handirambovinga sadza ini mbomubvunza yaSawira venyu nditsanangurire ivaccine yeri kutaridza kuti musha umire ndichatoziva uchaziva chii kubva pandakabayiwa iyo vaccine ndida kuti ndisawasangana nekorona unokuziva kumabasa kwedu kuSawira kunoshanda navanhu vakawanda Sawira saka korona wacha ndakati kandibayiwezve zvino kubva zvandabayiwa ka hatitomboshanda kana zvakanaka ufunge zvako Sawira kana mbichana hapana kana kupera simba joina yakurwadza vanoreva nhema baba vanoreva nhema Sawira nditaura kubasa uku vari kuenda everyday dai vanga vasinga vachipera simba kubasa Sawira iwe uri kuenda kubasa but uzotadza kufidha mukadzi kanjani ndopana mubvunzo wangu ipapa ndopane mubvunzo wangu kuti tidyezve akomana baba zvino kana mari kuti anoizi mupaki zvinoita chii baba sorry henyu but nyaya iri panapa ndeyekuti Sawira wangu haasi kufidha mukadzi wake nekuda kuti nenhai takabayiwa vaccine saka inini handichatoda kutonovaccinatwawo nenhai yekuti musha hausi kuzomira nekuda kwevaccine musha wangu watoparara inini ndinoda ndiende hangu kumba kwedu avari kuti kumba hakusina mufaro nekuti vakavaccinate nenhai kuti vakavaccinatwa hanzi hakuna chinhu nengwa sekuru taurai chokwadi taurai iwo ndiwani wangobva uko kusvika panapo kutondibvunza kuti nini ndinayo mandikanganiso nandini zvanga ndichiitapo ndisava ndati ndiuya hangu kuti kumba chaiko nyange kutamba nemhuri havasi kana kutombotamba nemhuri muri kuzviona zvavakangoita vakangodaro so vakangosvika nemubedroom zvese ndizvozvo inini ndaneta kurara kumba here chokwadi ka inini mumbangu ndinorara vakurara kumba here vaccine kubva mutsva ndakabayiwa vaccine inini simba ndokupera mirai nditaure baba ava vane 2 weeks vabayiwa vaccine asiko zvinoka vakaita 3 days dzokuti vaita hanzi vari kushanda night shift asi kubvira vavashanda basa iri kairi havashande night shift ndo pakandishamisa ipapo andichinachinja kubasa zvenai sekuru taurai chokwadini mukurara kumba here musekurimi aiwa obva matongoenda kunyepa here kana chindanyepa mutaura kuti ndanyepa ndiri kunyepa ndokuzviona kandosaka ndakudanai because kumba kuti tisingamhonyazowirirana vana zvanga zviafekta vana ndosaka ndatingatiuyai muno mupaki tanga ndina bhururu wangu pasera pemutambo tachitoita zvedu zvatanga tichiita izvi but sekumanzikiro ndakamira pa ndanga ndichiita ka haisina wevaccine haisi wevaccine but because mukuona ini ndakanda kutotyauka ndakati sezvo mubhururu wangu musha usashandi noda kuvaccine handichati unovaccinate because mukadzi wangu tese takavaccinatwa isu serious vaccine yakatonaka zvisingaiti imi makavaccinatwa here vakadzi venyu muri kuvasatisfy zvisingaiti saka chii chiri kuitika pane murume wangu chii chiri kuitika ini chandiri kuona ka vakuru ava ka aidha vane girlfriend yakavagadzira kana kuti paneka vari kuwana vari kuziva kumba vakutakati kungotaurwa wanga ndisitaura kuti muramba nezvi kungotaurwa senyaya ndisanangurira sa pane pavasina kumborira kumusha vakaita 3 days vasingarare pamba iko zvinoka vakataura last month vakataura zvikanzi pei yavo yakauya yakashota nekuda kwokuti hanzi nenyaya yecovid saka panzi zvinhu zvavo kubasa hazvisi kufamba zvakanaka yakauya yakashota but zvamuri kutaura zviri kumeka sense inzwai mirai ndikuudze kana iri nawo yemabasa akaipeika vanhu vakatowedzerwa mari nepamusaka pekuti vamwe madhezi vamwe akatokatwa vamwe havasi kutoenda everyday necorona saka imi muri kuti vaccine yakanaka haina maeffects akadaro vaccine inzwai munzovana wamwarika vaccine yakanaka inototibatsira kuti chirwere chisarambe chimultiply chispread
ngatibayiwe isi takabayiwa Sawira wangu yakabayiwa saka Sawira wangu zvakuti rine manga hayi imizvoma uchita handauti murambane nemurume wenyu asi murume wenyu ngaakudze chokwadi aiwa mazvita baba kana neni unovaccinatewa saka ndichatoenda mazvita zvenyu shuwa mazvita zvenyu iwe sazotorera Sawira wako kana Sawira wangu mukadzi mudzimai waSawira wangu kana ndakatora pane chakashata akutamba hangu saka Sawira ka ndakutonovaccinatwawo handi wazvinzwa varume ava vakavaccinatwa hapana maside effects akadaro but Sawira wangu ndichataura naye chokwadi mukandibatsire Sawira nokuti zvakaramba zvakadaro aiwa ndinodzokera kwangu guruve zvangu ndogarirei yangu ndichataura naye bozi ndakutonovaccinate mangwana cheni ndichatonovaccinatwa bozi vaccine iri kunzi yakanaka maita basa zvenyasawira aiwa munotendeikwa aiwa munotendei pachedu orit amaita yenyu nokuuya kwamaita maratidza rudo ngazvirambe zvakadaro aiwa zvakanaka kandinomutsvaga Sawira wangu ndinomutsanangurira nyaya orit vaSawira ndiregedzei ndichimanyira kumba vana vangosara izvezvi ndakunobikira mhuri kumba orit Sawira mufambe zvakanaka munomhoresa kavana ewo yaSawira maita basa makumbira haki